tenda chose nokungana kwatata pazivara nhasi musi wa9 March 2017 gore raishe wedu Kristu Jesu apo takaungana tichirangarira mabasa makuru akaitwa naitai Dzamara aitwa naitai Dzamara uye tichirangarira zvakare kupambwa kwake zvisiri pamutemo nevanofungidzirwa kuti vashori venyika ino. Ndoda kusimbidzira nyaya yokuti izvo itai Dzamara disappeared in Zimbabwe, muno muZimbabwe, and I want to state the fact that it is very sad that our government has not demonstrated an iota security inofanira kupuwa kuvanhu vemuZimbabwe. It is very sad kuti in an independent country like ours, a person can disappear. Now, it is no coincidence that it is Itai that disappeared. And he disappeared at a time that he was vocal on matters, the misgovernance in this country. He disappeared when he had expressed his views maringe nekodzero dziri mubumbiro remutemo rinotaura pamusoro pekodzero dzedu dzokutaura maonero edu manzwisisiro edu maringe nezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Now, munhu aita saizvozvo ozongodisappear, zvinofanira kunzwisiswa kana macitizens emuZimbabwe nehama dzaitai nemabhuro ake akaita sesu vakaconcluda kuti this disappearance and this abduction has got everything to do with what he expressed. Now, inini somurana wamwari, I want to make it very clear that in heaven there is a God that watches over my developments nema unfolding dzenhoroondo yenyika yeZimbabwe. Mwari mumwe chete ivavo vanoziva panguva dzino dzandiri kutaura vanhu vakaabducta Itai Dzamara. Number 2, Mwari mumwe chete ivavo vanoziva the power and the influence that was behind those people that abducted Itai Dzamara. Mwari ivavo vanoziva zvakare the capacity that our police has in ensuring kuti Itai Dzamara's whereabouts is accounted for. God knows the deepest parts of our hearts, and God knows kuti pane vanhu vaigona vanokwanisa kutonge vakashanda zvinoita kuti tiwane Itai Dzamara, but that has not happened. We have had disappearances, we have had ma crimes akaitwa, mapurisa edu akaita chipata chaizvo vakakwanisa kuwana vanhu ivavo. I remember sometime, I think last year or the other year, some people, you know, some combi driver ran over vanhu vachimhanya recklessly and vakavabata vanhu ivavo vaku South Africa. And I have known our police kuti muhunyanzvi hwebasa, especially basa racho kana risina interference nema politicians, those guys can do brilliant job. And it is my conviction kuti if these people would be allowed to work without interference, Itai Dzamara's whereabouts would be accounted for. And I want to challenge our police force to know that beyond every commander and beyond every officer above them, there is the greatest chief commander. Vachazoita demand a report of what it is that they had done regarding the whereabouts of Itai.